Ndinoda kukugamuchirai vadiwa vateereri vedu muchirongwa chamunovigirwa neMandara SDA Church Online. Tichida kutenda uvepo hwenyu, tichida kutenda macomments amunotitumira anotibatsira zvakanyanyisa mukufamba kweprogramu yedu sabata rimwe nerimwe. Ndoda kukugamuchirai pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu chamunovigirwa sekutaura kwataita neMandara SDA Church. Ari kutaura kwamuri senguva dziri dzose ndinoitwa Pastor Chaplain, Literature Evangelist Adin Momba. Muzuva ranhasi we have a special guest mustudio medu. Vazhinji patinotaura pamusoro pemasolutions echiKristu nechivanhu, tine mabooks atinotaura nezvawo. Rekutanga ratinokurudzira iBible, rechipiri ibhuku rinonzi Freedom from Fear, and then we also have bhuku rinonzi Great Controversy rine machapters atinokupai kuti muverenge akafanana neThe Snares of Satan, kusevenza kunoita maevil angels, and also we have a bhuku ratinorekomenda kwamuri rinonzi The Church Culture and Spirits Adventism in Africa. Mukuverengwa kwemabhuku aya zvinotisunungura. Nhasi taita rumbu rakanaka. Mustudio medu tine munyori wemabooks atataura nezvawo vanoitwa Dr. Musosvi, Pastor Musosvi. Ndokumbirawo muchingamidze vateereri. Tokuchingamidzai, tinofara nekuva pano iye nhasi tichitaura tese. Zita rangu ndinonzi Pastor Jonathan Musosvi. Tinokuchingamidzai, tinotenda nekuva nemi pastor pachirongwa chedu. Thank you. Yes, saka ndo vatinawo, ndo vakanyora rimwe remabooks rinonzi Freedom from Fear. Saka ndo bhuku ratichataura nezvaro muzuva ranhasi. But havana kunyora only Freedom from Fear. Vane mamwe mabooks avakanyora avachataura nezvawo, but muzuva ranhasi tichanyanyo kufokasa nebhuku rinonzi Freedom from Fear, ndo ratichataura nezvaro. Tisati tatangisa program yedu, ndichakumbirawo pastor to give us an opening prayer. Thank you, dear God, for this opportunity. Tirasangana nayo pano kuti titaure nenyaya yezvinyorwa zviri mumabhuku. Amen. Zvinobatsira kupenyu hwevanhu, zvinokwanisa kuvasimbisa kubva kutya kumabasa engerosi dzaSatani. Tinokumbira kuti tichafambira neprogramu yedu, dai mungavhura pfungwa dzevateereri. Muzita renyu tinonamata. Amen. Amen. Tinoda kutenda zvakare muzuva ranhasi. Regai nditore this opportunity just to say hi kuvateereri vedu. Kune vanonzi Mai Noah vari paZimpax, mutengi wemabooks uye muteereri wechirongwa chiKristu nechivanhu. Vanoverenga mabooks enyu pastor. Oh, Yes, vanonzi Mai Noah. Yes, toda kuvakwazisa. And also last week but one pane program yatakaita yekuti yemukadzi akamitiswa nemufi. Mufi wake aitodzoka achirara nemukadzi wake. You see. And then takabva tabatwa na Mr. T Munangwa. Mr. T Munangwa vari kuSouth Africa. Saka hatisati tavatumira vamunangwa vari kuti ndiri kudawo bhuku rinonzi Freedom from Fear. Toda kutenda vamunangwa nhasi pamwe chete nemhuri yenyu nesangano rekuSouth Africa. Tinokutendai, maita rombo rakanaka kuti munyori webhuku ramuri kuda. Kwete imimi moga, kune vazhinji vari kutsvaga bhuku iri kucongress kwatatiri, kune vanhu vakafona tipewo bhuku. And then ndoda kukwazisawo Elder Maponga, Evangelist Maponga, muverengi wemabhuku, munhu anotenga mabhuku, munhu anoteerera chirongwa chedu, munhu anotikurudzira kuti pakati madi kugadzisa pakati. Tinokutendai our brother Kim. Mwari wokudenga akukomborei, matotinamatira pastor. Munguva shomanani mungatiudzawo here about mabooks amakanyora? Thank you very much. Ndingangoti
Ndine akati one day, but ndinowanzotanga nere ndakapublisha muna 2004. Okay. Rakanzi title yayo rakanzi Dreams and Meditations. Rakapublishwa neStanbrook Press in England in 2004. 2004. And I know that their initial figures wakapublisha pakutanga wakaprinda 10,000 and then subsequent to that vachibwazoita futi print rinogona kuonekwa paAmazon. Okay. Harisiri muno muZimbabwe, but people can get it on Amazon. Okay. Dreams and Meditation. Dreams and Meditations. Yes. Okay. These are inspirational thoughts. All right. Yes. All right. Yes. Hazvichatambokwanisika kuti even inini wacho mutengesi wemabhuku kuti vanhu varione kwandiri. Harisiri muno muZimbabwe. Harisiri muno muZimbabwe. Yes. Harisiri. Then ndakanyora zvakare rimwe rakanzi The Touch of Grace. The Touch of Grace ne subtitle. The subtitle yacho inoti 1 minute nuggets for emotional healing and inspiration. Okay. It deals with emotional healing. And it's just 1 minute nuggets. Okay. You can read a thought in 1 minute and you have completed it. So iri rakapublishwa napublisher ariku from the state of Georgia in the USA in 2000, just last year. What is very interesting about this one is that when the publisher, Pakari publisher 2000 and just last year, Okay. August, by December, it was everywhere. There were bookshops in India, advertising it, bookshops in Australia, everywhere on earth, even New Zealand, America, Canada, UK, everywhere. Okay. It just went everywhere so fast within 4 months. Okay. And people can get it from Amazon. You can get it on Kindle. But you can also get it straight from Pastor Mumba. Exactly. Yes. Oh, Pastor thank you Mumba so can much. supply it to you. Pane pandangovhura pa table of contents. Yes. Mind yangu yangomhanya pane topic inonzi let me forgive. Let me forgive. Yes. Yes. Yango draw attention yangu ipapo. Yes. This is one of the topics dzinonetsa vanhu dealing nema issues of forgiveness. I have a number of them. Okay. My poems, inspirational poems, are not dealing issues of forgiveness. Okay. Because people have difficulties in relationships. Vanonetseka nenyaya yekuregererana, but my thoughts ari munomu kana mukaawerenga anobatsira zvikuru kuti do you want me to just share this one? Let me forgive with my whole mind, despite the pain I feel. For if I do not let it go, these scars may never heal. The past will chain me like a slave, and I'll remain oppressed. I break my chains when I forgive and lay the past to rest. Let me forgive with all my heart. If I do not forgive, you will hate my feelings and my thoughts, and I'll be your captive. Forgiveness breaks your fierce control over the way I feel. Your hold on me, I now release, the surest way to heal. Thank you. Forgiveness grants me wings to soar, like a caged bird set free.
Oh God, lift me on eagle's wings, from vengeance set me free. It's very powerful. Thank you. It's very powerful. Thank you. Tiri nhapwa past. And pfungwa yandabata ndeyekuti zvoni, if I don't forgive, I'm the one ari kusuffer Yes. nema-issues epast. Yes. Saka handigone kuva nerunyararo muzuva ranhasi. Yes. You know, when you harbor bitterness consumes its own host. Yai. When I harbor it, it starts consuming me. Mm. And so those are some of the thoughts that I expressed in this. There are many others, Yeah, but yeah. Ndaona. today we are going to focus. Of course. I think we need another day so that we Yes, we can discuss can this. discuss about this book. Thank you very much. Ndaona rine ma-topics akati ane Yes. chekuita nema-emotions. That's right. Ya mumwe munyori anotaura anoti tiri generation yevanhu vekuti uchiona mastatus edu, uchiona pafacebook munhu anenge akafara, chiso chinenge chakafara, but inside Yes. hamuna happiness. Yeah. Thank you so much. Toda kuenda straight into our story today. Thank you. About the book Freedom from Fear. What exactly pushed you to write about this book? Pane ma-issues here amakaita encounter in your life to do with witchcraft, ma-spiritual burden amaisangana nawo mukati mevanhu akalida to this book? I have not had any personal encounter myself, but from stories, Okay. dzevamwe vanhu wendaishanda nawo, and from my experience as a pastor, vanhu vaiuya kwandiri vachitaura neissues dzekuti wakaroiwa, wakanga. I had several of those encounters. I even had an encounter with somebody akanga ari kuita practice witchcraft and wanted to get out of it. And we spent a lot of time dealing, and I remember I referred to the book of Exodus, just because the Exodus means coming out. Coming out. Yes. Getting out of it. The book of Exodus is for people who were trapped in slavery and they wanted to come out. And so I thought she's also trapped into this slavery of witchcraft. And how do you come out? And so I made a reference to it. After that, I decided to sit down. Kuti ndinyore bhuku rakanzi Freedom from Fear. Thank you. Yes, Freedom from Fear. And very interesting, some comments that I have been receiving. There's a lady from South Africa who made this comment after reading this book. She said, "My daughter and I are fighting over this book." Freedom from Fear. Yes. She said, this is a great read. Yes. Totenda Mwari. Yes. Totenda Mwari, Pastor. Now, I don't think I have fully answered the question yakuti chinhu chakaita kuti muzonyanya kunyora this book. First of all, it was an encounter with this person. Akati, I practice witchcraft and wanted to get out of it. And in my dealings with her, I had no fear at all. And I didn't have any fear. No, I didn't have any fear because of my reading of the scriptures, my understanding. Kuti Mwari ano protect us, say tichazvitaura as we go. Then the other incident yakaitika ngeyekuti ndakanga ndiri kuita run a week of prayer at a school where we were just discussing tichedza kubatsira vana kuti vaconnect naMwari. Then pakauya mumwe musikana akauya, mwana wechikoro, from a Christian home.
aibva kumba kwemakristu achichema zvikanzi ndakanzwa kuti baba vangu vari kurwara. That story is in chapter 1. Ndakaiverenga old copy. Ndakaiverenga old copy about the that. old copy. The old copy Yes, about this one that. is a revised and enlarged edition. So zvikanzi baba vangu vari kurwara, saka ndiri kumbira kuti mundinamatire. Ndikati okay, wakaenda here kumadoctor? Ndikanzi kwete, izvo hazvisiri zvemadoctors because ngezvechiwanhu. Vakaroyiwa. Ndikati uruziva sei kuti vakaroyiwa? Zvikanzi mai wangu vakafawo nekuroyiwa because pane munhu anoroya ari munharaunda. And after dealing with and praying naye musikana iyeyu, ndakazotangisa kufunga kuti zvinhu izvi, because uyu musikana uyu aitonzi baba wake wakanga vari erida kuchechi, mai wake waienda kuchechi, iye anoenda kuchechi. Ndikati saka zvinhu izvi zviri kunetsa even vanhu vari kuenda kuchechi, elders. What does the Bible say? Nyaya yekuti witchcraft, is it real kana kuti chingori zvinhu zviri imaginary? This is something chekuti ndasina kumbonyatso kuzviwerenga zvakanaka in detail, but now I sat down kuti let me do a Bible study ndonyatso kuona kuti izvi zviriko here izvi, zviriko here ngezvechokwadi here kana ngezveungofungidzira chete nepfungwa. Thank you. And I wanted to get my answers from the scriptures, from the Bible. So as I was reading the Bible, when I got into the book of Exodus, ndakabva ndaona kuti nyaya dzemishonga idzi ngedzechokwadi because of the story yaFaro. You remember the story yaMoses and his confrontation nekurwisana kwaakaita nemamagicians aFaro. Kuti mamagicians Faro paakaona Moses achikanda echita nyoka, Faro angoti well, what is this? My magicians can do this. Achibva ngowadaidza zvikanzwa nai zvaari kuti demonstratera zviiwa mupangidzei masimba enyu. Achibva akanda, and then we see kuti Satani anogona kuita empower vanhu wake kuti waite mamiracles. So we see that in the book of Exodus. Saka to deny, ndakazogara pasi ndikati saka to deny kuti pane masimba aSatani anoita mamiracles is to go against what the word of God, what God reveals. Okay. Because soko raMwari rinopangidza kuti zvechokwadi uroyi huriko, zviriko, masimba aSatani iwayo neuroyi zvese zviriko. But whilst paine that demonstration, tinoona kuti hunzi tsvimbo yaMoses yakabva yaita swallow up dzimwe tsvimbo dzese dzanga dziriko. What was the reason? What was the reason for that? Mwari aida kuedza kudemonstrata kuti kana dai Satani aine masimba ekuita mamiracles esaya, masimba ake iwo anogona kukurira masimba aSatani. So because of that, there's no reason why the Christian should be afraid. That's why there's the topic freedom from fear. That is what I established in chapter 1 ngekuti masimba euroi zvechokwadi ariko, but masimba aMwari anokurira chini? Masimba euroi ese. Akanga ari kuitwa nemamagicians aFaro. Zvese matricks awo wakaedza kuita, waiedza kuita matricks zvaishanda, but aizokundwa manje nemasimba aMwari at the end. Yes, in the end. Okay. So Mwari aedza kudemonstrata kuti simba rake rinokunda simba raSatani. Saka maKristu haafaniri kutya. Ndo zvatiri muchapter 1. Muchapter 1. Ndo yakanzi witchcraft. Is it superstition
or is it real? Okay. And my answers actually, I try to bring it from the Bible. Okay. Haikona kuti titrake, ndakaona hazvinyanyobatsiri maKristu kuti titrake ma-answers from zvinotaurwa newanhu kuti zviri real and what, tikatsvaga mhinduro dzacho dzinenge dzichiti paoutside hadzinyanotibatsiri, asi tikatsvaga mushoko raMwari zvinotibatsira. Thank you so much, Pastor. Yes. Maybe unoziva kuti pama muchitaura ndabatikana nekutya pama muchitaura mataura ma-encounters maviri amakaita amuna kubuditsa ese amakanyora ari mubhuku renyu. Makaita encounter nemunhu akabuda pachena kuti airoya. Mukaita encounter nemwana musikana uyu akauya kuofisi kwenyu akataura kuti ari kuita encounter yema-challenges euroyi, bvakupai kuti no, ndo mafiro akatoita mai, ndo mafiro akaita vanhingi mukati memba yedu. Handizive mukubatsira nokuti vanhu vakangonzwa kuti kune munhu ane zvinhu zvake mukati memasangano, mukati mesangano redu. Ma-elders ane kakutya. Yes. Imi mataura kuti ndo panyanyondibata kuti pamakanzwa kuti munhu muroyi aipractiza kutoroya vanhu, imi hamuna kutya. Ameno mungabatsiri sei vateereri nesangano, ma-leaders, ma-pastors vari kusangana nenyaya dzakadai? That leads us to the second chapter. And the second chapter is a question. It's a big question. Yeah, it's a question. Iri mupfungwa dzevanhu. The second question inoti, can a Christian be bewitched? Zvinokwanisika here kuti muKristu aroyiwe? Yes. Now kana tiri kutaura kuti muKristu apa, hatiri kutaura kuti munhu angori nezita rekuti muKristu. Okay. Tiri kutaura kuti munhu ari kurarama upenyu hwake akabatana naKristu. All right. Munhu ari kurarama upenyu hwechiKristu anoti mazuva ega ega munhu akabatana naKristu. naMwari. Okay. Ndiye munhu wamuri kutaura nezvake. Ndiye munhu tiri kuti muKristu. Kwete kungoti munhu ari kuenda kuchechi. Nekuti ndinongodaidzwa kunzi muKristu ndine position muchechi. Okay. Handizvo zvandiri kutaura. Handiri kutaura kuti muKristu apa, ndiri kutaura kuti munhu ari kurarama upenyu hwechiKristu, ari kumuka zuva rega rega, anoverenga shoko raMwari, anonamata kuna Mwari, anotaura naJehovha, akazvipira upenyu hwake kuna Mwari. Okay. Munhu akadaro iyeye anoroyeka here? All right. Ndio question yacho. Okay. Yes. Okay. I'm sure you want to find out. Yeah, of course. What I say. Of course. What I say in this book. Because we are now on chapter 2 of this book, Freedom from Fear. Breaking the chains of spiritual darkness. Yes. Tichada uzopabata pa breaking the chains of spiritual darkness. But right now we are on chapter 2. Yatiri could discuss out, is it possible for a Christian to be bewitched? Zvinokwanisika here. Ndine nzara yokuda kunzwisisa. Yes, Pastor. Yes. I think tatombopa ka little hint in chapter 1. Okay. Yekuti tsvimbo ya Moses yakabva yandomedza dzimwe tsvimbo. But mu chapter 2 focus yangu iri pane nyaya iri muna Numbers chapter 23. Numbers chapter 23. Yes. Regai ndikupei background. Okay. A little bit of background kuti chinhu chakaitika. Chakaitika ngechekuti vana vekwaIsraeri pavanga vari paExodus, vari kuenda kuCanaan, vakaparadza mamwe makingdoms akasiyana siyana. Vakanga vakuzoda kusvika kuti vakuda kuzoenda vakudhuze kwakuine makingdom yaitongwa naBalaki. Mambo Balaki. Mambo Balaki paakanzwa nezvekuti maIsraelites vari kuuya, akanzwa nezvemamiracles aiitika pavaibva Egypt, kwavanga vari kubva kuEgypt. Akaziva kuti inini kana hondo yangu haigoni kuvakunda because kune
some miracles are kuitika. There's a supernatural power which is working with them. So Balak achibati, the only solution yekuti nditsvage another person anogona kuita supernatural powers. Okay. Achibva aenda kune akanga aine mbiri ainzi Balaam. And Balaam was known kuti akakuita case kana kukukandira zveyewo zvinonzi zvinyi maspells akakukandira waparara zvikaitwa naBalaam kwauri. This Balaam aiva n'anga here kana kuti a prophet of God? Well, details zvacho zvinopangidza kuti akambenge akambobatana naMwari, but then achibva azoputsika pachikristu chake. Okay. Achibva abatana naSatani. All right. Akanga munhu aishandiswa naSatani. Saka Balaam akanga ari munhu akanga ane masimba eun'anga, masimba eSatani. Okay. Yes. Yeah. Saka Balak akandomutsvaga because he was well known nemapowers ake iwayo. Kanzi ukandondikandira izvi ukatuka vanhu maspells aya ukandokanda maspells kune vanhu vekwaIsrael. Yes. Ndozva kuti ukawakandira maspells waparadza. Can you do it? Balaam akati, yes, I'll do it. Kanzi, okay, I'm going to offer you a lot of money akapromiswa. So Balaam decided to go. But Mwari akamuti, don't go. But he decided he was going to go anyway. Then God sent his angel to go and stand in front of the horse to stop him. But the question yendinobvunza ngeyekuti, why would God bother to send his angel to go and stop him if zvaida kuitwa naBalaam zvacho zvisingashandi? Yakandibata that question yamakaresa mubhuku. Why would God send his angel to go and stop him? Kana Mwari aiziva kuti zviruda kuti hazvishandi chinhu. The fact yekuti Mwari akazotumira ngirozi kuti stop Balaam from doing what he is going, so that kuti asaende kundoita zvada kundoita. It's a sign. It's a sign. Story yacho inotipangidza iyo kuti Balaam akazotadza kuita zvaanga arida kuita because akastopwa nengirozi. And then he finally makes a statement, a very profound statement in Numbers 23, verse 23. Let me read it. Okay. Let me share. This is a very profound statement. Inotaurwa na Balaam. Na Balaam. Numbers 23, verse 23. Verse 23. Balaam akanga astopwa naMwari pane zvaakanga arida kuita. Zvikanzi naBalaam, for there is no sorcery against Jacob. Jacob was referring to the tribe of Israel. Akati hazviiti. Havaroiki vanhu. Havaroiki vanhu ava. He has tried it. Zvikanzi, there is no sorcery against Jacob, nor any divination against Israel. Hazviiti kune vana vokwaIsrael. It now must be said of Jacob and of Israel, oh, what the Lord has done. Tarisai muone zvaitwa naMwari kwewari. The protection yoMwari yaitwa yaisa pavanhu vake. So here is one of the greatest witches, we could call him, of the ancient times. Akanga ari kutraya kuzviita pavana vaMwari. And he comes up with that conclusion kuti hazvigoneki kuona nekuti ndatraya zvaramba. See what God has done. But what is very interesting in that chapter is what Balaam then does after he had failed. Because akanga ari determined to do what he wanted to do.
for the He- sake yemariwa dzanga promise. in order to get the money yakanga promised. Mm. He knew that as long as these people are protected by God, as long as wari ne ukama wakasimba na Mwari, he cannot do it. So what did he do? He went and tried to bring the Midianites, women, and wachibuaita entice Israel into sin. And the reason why Balaam did that was try to separate Israel from Yay. their God so that he could reach them with his. Do you see? So pastor, I think apa ndo pakatikoshera. Yes. Pamuri kutaura iko zvino. Yes. Kuti zvoni Balaam is the prophet of God. Aimbova. He was once. Saka anoziva kuti the only way Yes. inoita kuti munhu asaroyiwe Yes. inyaya yekuti ane relationship Namwari. Yes. ndiye a-Christian wamuri kutaura Ndiyo nezvake tinokutaura naye. munhu ane relationship. Yes. And Balaam vaona kuti the only way yekuti vanhu ava varoyike Yes. is to separate them, From their to find something Yes. chinoita kuti vabve pana Mwari. Yes. Ndo pamuri kuya. Ndio zvandikuedza kutsanangudza. And so this is what he attempted to do. And in that process, God was angry with those wakangoaita go into immoral acts. Midianite women, they were killed. So many of them were killed. And then Balaam himself was destroyed. Destroyer. But this, what you find from that account is how God protects his children against the forces, the powers, the witchcraft. Thank you. It's true that kuti vanhu tinogona kurwara because viruses, we are surrounded by viruses and all kinds of diseases. But against witchcraft, God has promised his protection against my mysterious workings of Satan. Okay, thank you so much, Pastor. Yes. Maybe tisati taenda pa another chapter yandoda kuti mungopa a summary. I just have a question for you. Let's take the situation scenario in the book of Job. Job chapter 1. Kwaiva nemurume aitya Mwari panyika yeUzi. Satan aida kupinda mumusha waJob to destroy the family, to destroy him and the properties. But Bible rinoti zvoni nokuti makamukomberedza neruzhowa rwenyu. Tinogona here kutaura kuti Jobho akatenderwa naMwari kuti aroyiwe naSatan musituation yake after God allowed the devil kuti aende kuna Job. What can we say? Because like we have Christians vari kurwara. I think if we read Desire of Ages, rinotaura kuti Jesu akanyatsokuona kuti marwariro aita vanhu zvazvisiri a natural cause yezvirwere zvaMwari, but they were being tormented by demons. Saka how can we separate the two? Is it possible for one to have the protection of God while least panyama yake achiroyiwa newakaipa? Is it possible? Ndio yatatotaura kuti kana kuri kuroya kwete, but nyaya yaJob, there's no indication in the book of Job kuti it was the work magic. Job may have suffered from natural diseases. Those were natural diseases, and even disasters akaitika kuwana wake, those were natural disasters which could happen to anybody. Okay. But it was not a result of witchcraft. Okay. Yes. So from natural diseases, natural diseases, you and me can suffer from them. Yes, we can claim God's protection as well. Okay. But because we are in an environment, in a chitema, all of us will go through some suffering. Okay. We may suffer from cancer. We may suffer from all kinds of diseases. I can suffer from that, yes. Oh, thank you so much. But you not
nenyaya dzemagic and witchcraft. Witchcraft. Yes. Okay. Also ameno kuti tiri pachapter 2. Yes. Ndezvipi zvamungape vateereri vedu kunyanya vanhu vanorota hope dzinotyisa? I mean, what can you say tichienda mune imwe chapter? Because we are having some Christians vari kusafa kubva kuhope dzinotyisa. I wanted to include a chapter on nightmares, but for some reason ndina kuzoita. Okay. Ma-nightmares edu anounzwa nezvakawanda. Okay. Anogona kunzwa because of our past experiences, past traumas. If you have had some trauma in the past, that can cause ma-nightmares. Okay. There's another cause here, ma-nightmares. If you take a very heavy meal and just before you go to sleep, you can experiment with this one. Okay. Do an experiment. Just take a very heavy meal and go to bed. You are very likely to have a nightmare because of the heavy digestive processes. I don't know the scientific reasons. Okay. But okay. I do know you take a heavy meal, you are going to suffer nightmares Okay. as you sleep. Oh, thank you so Yes. much. Okay, now we are on chapter 3. Chapter 3. Chapter 3, Yes. Why is it some of our people they actually get involved into witchcraft? Yes, I outline a number of reasons Okay. why people get involved in witchcraft. One of them is my ambitions, ekupfuma, kutsvaga upfumi, to the extent yekuti unenge wakundotsvaga mishonga yekuti ndipfume. Yes. That is one of the causes dzinoitika izvozvo. And then the other one, a very strong one, nge-grudges, yekuengana. Serious? Yes, because when you entertain a lot of hatred, you open up the doors for Satan. Satan will whisper his suggestions. And you have no protection from God when you are harboring a lot of enmity and nemagrudges. Nouruwengo rwakawanda rwaunenge uinawo mukati muupenyu hwako. So Mwari anoda kuti pakurarama pedu tive vanhu vanokwanisa kuregererana. Kana paine chinenge chandinetsa, ndinofanira kuti ndiende ndinotaurirana nehama yangu, tonamata, I approach God and I seek kutsvaga kuona kuti tiite reconcilient. Ndo ma-solutions etinopiwa naMwari. All right. Yes, but when we keep entertaining that hatred and what, ndo zvinozotipinza mune mamwe mayo. Munyaya idzi. Yes, but that's an interesting chapter, and people can also, you can investigate it, why people get involved munyaya dzewitchcraft. Yes. Thank you so much. Vanhu vari kupinda unaware munyaya idzi. Yes. Especially nyaya yamamenshina yekuda kupfuma. Yes. Inotaurwa mubhaibheri Jacob achitaura nemwana wake. Yes. Wakasika sei kuiwana. Mhuka iyi zvinotora nguva kuvhima nekuwisa mhuka. But iwe wakasika sei kuiwana. Zviri kuitika mazuva ano kune ameno kana makazvinzwawo. Kune nyaya dzemanjusu dzakurumbira. Zvekuti vanhu vari kuenda kunotenga manjusu zvisiri mavari mudzinza ravo for the sake yekuti vawane. Saka ndo mamwe ma-issues amuri kumenshina. Yes. Ari muyo chapter 3. Chapter 4. It's chapter 4. Yes. Okay. Yakanzi ghost stories true. Inotaurawo ndinotaurawo zvakare nenyaya yenjuzi imo muchapter iyoyi. And hakuna chinonzi njusu.
Okay. Hakuna chinonzi chipoko. Mhm. Chatinacho chete, it's Satan and his angels. Mm. But I want you to listen to this. Satan nengirozi dzake, he has a way of manifesting himself in a variety of forms. Thank you, Pastor. According to your beliefs, depending on your belief system. Mm. Mm. Muri kuzvibata? Okay. Satan anozviita manifest himself in a wide variety of forms, Mm. depending on your belief Zvinhu system. zvamunotenda mumacultures enyu Yes, imimi. yes. Mhm. Haazviiti manifest as a mudzimu kune munhu ari kuEurope, because it's not part of their belief system. Do you get it? Mhm. So depending on your belief system, Satan anoita manifest anozvipangidza Mm. Mm. zvinodependa nebelief system yako Zvamunotenda imimi. zvaunotenda. And so there's no njuzu, there's only Satan, but he may manifest himself as a njuzu if he knows kuti ndo zvamunotenda. zvaunotenda. Ah. And that's the way to reach you. Mm. Anogona kuzviita manifest sekuru wakafa, because ndo zvaunotenda. Mm. Chikwambo and all those are various ways in which Satan manifests himself. Okay. Yes, I think that's the summary of it. The detail is in the chapter. Thank you so much, Pastor. Yes. Toda kutenda vadiwa vateereri. Zvakakosha kuti imba imwe neimwe, chikoro chimwe nechimwe, especially mumaschools, vana vedu vari kusangana nezvinhu zvakasiyana siyana. You know, mumaschools vana vari kujoinswa into Satanism. Yes. Mumaschools. Yes. So we encourage parents mulibrary yenyu kuti patinorongedzera vana pavari kuenda kuchikoro, iri rimwe bhuku ravanofanira kunge vanaro. Iko zvino taada kuenda kunopedza, Pastor. Thank you. Taada kuenda kunopedza chidzidzo chedu, but toda kuti tibate chapter 7. Yandibata chapter 7. So interesting. Helping those caught up in spiritual bondage. Ndaona ini ma-solutions are practical. Ma-solutions akanaka singaiti. What exactly were you talking about in this chapter? Let me give you a little background how I came to write about it. Okay. I was sitting in my office and a young girl came. I had just baptized her Sabbath, and then on Monday she walked into my office. I was working in a university where I was a chaplain. Mm. Musikana kachibva kangoya zvikanzi pastor. Aitaura as if voice pane chinhu chiri kumuita chop here. Pastor, remove my name from your record. Ndikazvivaita sei? Zvikanzi last night my priestess visited me and told me I will die if I remain suspected. So ndakamubvunza ndikati, well, auya sei priestess? Anga achidrive or what? Because I wanted to find out this. Zvikanzi anongouya and disappear. So I knew. Ndakabva ndamuti, well, you know what? Satan anogona kutityisidzira, but God can protect you. But Jesus has power. Pendakangoita mention the Jesus. name of Jesus. She screamed and said, don't mention that name. Yes. Something starts breaking my ribs once you mention that name. So she screamed, and then collapsed onto the floor, unconscious. And I started praying. At first, ndambofunga kuti diti, get out of here. But ndikangoti, andisakambozviita izvi. And I don't think I have the power or authority to drive out that demon. Later say,
Then I decided to pray. So I started asking God's presence. Then a voice started speaking through her. You are wasting your time. You are wasting your time. The story is here. Okay. I have the details of the story in here. Mm, You will never drive us out. You will never drive us out. And I went on praying. Handina power, and I'm asking for your presence to come. And then she started, the voice started begging me now. Can't you have so many who are on your side? Why don't you let us have just this one? And now I knew. Yeesh. But she's now, the voice is now pleading. Can you let us just have this one? So I kept on praying until she opened, until she said, the voice then said, we will only let her free if she gives us back what she took from us. Oh. At that point, she opened her eyes and I asked her, is there anything that you took from me? She said, yes. Kanzichi. And I have the details there. You can see, if you go to my room, you'll find a plastic tree. If you touch it, there's music that comes out of it. I was given that as a protection. Yeesh. And Tuma someone put Tore. And then she said, then I said, let us pray. So we prayed. They're outside the door. Okay. We prayed again, said they have disappeared. That's what caused me to write this chapter. Sure. Yes. And then in this chapter, what is very interesting, I now did a biblical study to try to do a study. How does demonic possession come haunt people? But I also knew kuti pane ma psychological disturbances anoita affect one. Vanhu. Munhu ane ma psychological disturbances, ane ma mental problem, one anogona kuti demonic possession. Isiri. Iyo isiri demonic possession iri a mental problem. Iri a mental problem, and you say I demonic possession munhu ane demonic, that stigmatizes someone. Because ukati munhu ane ari demonic possessed, it stigmatizes someone for life. Okay. So we have to be very careful. You cannot just hurry to say someone under demonic possession, because there is the issue of psychological problem, mental disturbance. Okay. Yakanguda kufanana zvakare ne issues the demonic possession. And so I outline. Muripa page. Ndiripa page 64. 64. Page 64. Okay. I outline how you can distinguish between demonic possession and mental disturbance. Okay. Just psychological disturbance. Okay. So that is a chapter that every elder needs to have, because zvinogona kuti pachechi pouri kutungamira unonzi munhu ari demonic. Whilst it's not demonic. Whilst it's not demonic. How have you concluded that is demonic possession? This chapter will help you. This is a mental issue which the doctors need to work with. In summary, that's what I have. There are many more, several other chapters which we did not touch in this book because of time. Of course, but ameno pastor paku diagnose kuti whether this person are demonic possession. Mune maka mention about it's what 9 things. Nine things. 9 things. Yes. So that tinogona kuzo conclude kuti this one for sure. But mune warning yamunopa kuvateereri vedu zvinogona kulead into demonic possession. Saka andizive is it okay mukango bata 5 6 and then maybe munogona kutsvaga imwe. Okay. So that atibuditse ese. All right, that's okay.
One, ndakati ask when you suspect demonic possession, Okay. ask if the patient or their family has participated in ancestral rituals. Family kwavo vanomboita Zvechivanhu here. zvechivanhu here Mm. zvomudzimu, because for our African people, this is the avenue inotitungamira kuenda into demonic possession kune vanhu vazhinji. Kune vanhu vanoenda zvemudzimu vanenge vambondoita izvozvi Zvemabira, zvekupira. yes. Mhm. That is the avenue. So you need to Just check the your background. patient's history. Okay. Check your patient kuti kumba kwavo vanomboita izvozvi zvere. Kana vachizviita, that is a clue, but it's not conclusive. Hatisati asvika. It's not conclusive. Exactly. Yes. Mhm. Because it's a multiple factors. It's a number of factors. Okay. Yatinofana kuti titarise kuti tiite that conclusion. Then I also have say find out kuti munhu uyu anowacha what kind of movies. Mm. Kana ari munhu anoita watch a lot of violence and anoita zvemagic mafilm. Munoziva kuti vanhu vari fascinated so much nenyaya dzemamovies anoita nezvemagic. Yes. People get so fascinated with that, but they do not know kuti it can lead to demonic attack. Mukungoona imomo. Mukutarisa imomo, because kana tichita fascinated by those things, we are entering into a ground where we do not have God's protection. Mm. So we must always make sure kuti what I watch kuti ndichine protection yaMwari here papapa. So that's one of the areas. What do we read? Kana kuti vari vanhu vanoverenga zvinhu a lot of violence, zvinhu zvine mabhuku anoita nezveuroyi, witchcraft and magic. You know, people read a lot of that stuff, but that we are playing in the territory ya Satan, where we become very vulnerable. Tinenge tisina protection yaMwari. Yes. Then imwe ndinotaura futi ngezi, check your patient's moral and spiritual pulse. If there is persistent, recurring moral lapse, that can lead you to suspicion. Yeah. But not to the conclusion. Yeah, it's not conclusive. It also gives you a hint. I give a number of hints, but the most important one is determine if there have been supernatural occurrence in the patient's life. Like pane zvaakuita zvinenge zviri supernatural. Tikaverenga muBhaibheri we read about Legion aita break chains. You remember the story? Oh yes. Yes. That's supernatural powers. Yes. I know an incident where one akanga ari kurwara hysteric. I was still a bit young. Munhu akanga ari kurwara hysteric, but ainzi anoderwa nowadzimu, and akanga ari at a point paakanga ari kurwara hysteric, and then a voice started speaking. When that voice started speaking, achibva ajamba, and the three men tried to hold her, but wese akawaputsira pasi. That's supernatural power. That shows that there is some supernatural power working inside muupenyu hwemunhu iyeyi. So that will help us to make a conclusion. So the point here, don't be so hasty to make the conclusion. Look at all the factors, a number of factors. Dzinotibatsira kuti tikwanise kuzoita that conclusion. Thank you so much, Pastor. Yes. Toda kutenda also chandabata on this chapter yatapedzisira nayo ndiye musikana uyu akabhabhatidzwa
ari kubhabhatidzwa but kumba Yes. ane zvinhu zvake. Yes. So like Akanga asina kuzvisiya before baptism. zvichireva kuti like chapter 2 yatati chibata zvinokwanisika here kuti mukristu atambudzwe nemweya yetsvina. So answer yedu iri paviri kuti mukristu anoenda kuchechi angori nezita rekuti mukristu anoenda kuchechi but ane zvinhu zvasatani, anogona kuva possessed nemweya yetsvina. But mukristu ane life everyday upenyu hwake senyaya yamatipa iri kuna numbers yekuti hakuna anokwanisa kuroya vanhu ava nokuti vane protection yamwari ari kudenga. Amen. Mashoko enyu ekupedzisira doc about this book nezvamungapewo vateereri vedu ndezvipi? I just want to say that the subject yenyaya yezveuroyi inyaya iri pedyo nasatani, inyaya inoshandiswa nasatani, masimba asatani anopangidza ekutyityidzira, ende vanhu vazhinji tinobviswa pachikristu chedu because yekutyityidzirwa nasatani, tozotangisa kundotsvaka protection yetino iyo satani anotipa zvakare kuti the only way yekuti uzviprotecta ibva kuna mwari uye kwaari. Tinobviswa pachikristu chedu because yenyaya yekutya. Tinofana kuti tive grounded musoko ramwari. Thank you. We need to be grounded in God's word kuti tisatye masimba asatani. Thank you so much. Tinofana kuti tibatane namwari, ukama hwedu namwari. Zvinotiita kuti tirarame upenyu hwedu tisingatyi masimba asatani. Saka kune wese wateereri iye nhasi, ndoda kukukurudzirai kuti verengai bhaibheri renyu, verengai mapromises etinopiwa namwari, murarame upenyu hwenyu muchiziva kuti protection yetinopiwa namwari inokunda masimba asatani. Thank you. Protection yamwari, we may not see it, it may not be visible. Just like the story ya Elisha paakanga akasurroundwa nema forces ema Assyrians. He could see those, but he could not see. Wakanga wasingaoni uyu servant yake yakanga isingaoni the protection yamwari yavanayo. So often we focus on what the enemy wants to do, but the invisible protection yamwari, we often lose sight of it. So I want to encourage you to always remember that there is the protection yamwari, though it may be invisible. Thank you. Thank you so much, Dr. Musozi. Ni time yamatipa kuti tive nemi. Tinotenda zvisingaite. Tine mabooks maviri atataura nezvawo. We have the book The Touch of Grace. Yes. Ratataura nezvaro. Matudzo harisi kuwanika, but munogona kuita kuti bhuku iri vateereri vange vanaro. They can get you can have the copies, but you can't get it my bookshops. Okay. Muno muZimbabwe. You can get it on Amazon, and vateereri, they can get it straight from you. All right. Toda utenda zvakare, and then this book Freedom from Fear, tine macopies akawanda, more than 1,000. These copies atinawo kuuya through pachirongwa chedu chemandara. This copy last time patakaritengesera kumusangano takaritengesa $10 this copy, but iko zvino nokuda kwevazhinji vari kukumbira this copy tafunga kuti tikupei $8. Saka $8 muchange muchiwana copy renyu this book Freedom from Fear. Tinokurudzira muzvikoro kuti titorere vana mumachurches. Manzwa pastor vachitaura elder anofanira kuziva. Ndandine question yandanchifunga kuti ndichakubvunzai, but nguva dzedu yekuti zvoni musikana paakauya hamuna kutaura nedemon, but demon raitaura nemi. Zvinhu I think mubhuku iri I have the answer is there.
maanswers acho Yes. arimo ya kune vanhu vanopambadza nguva vachinetsana nedhimoni Yes. vachitaura naro. Manzwa pasta vachitaura kuti mabooks aya anoti equipa as a church, anotibatsira nokuti nyaya dzatiri kutaura nezvadzo inyaya dziri pedyo pedyo nasatani. Saka nhamba dzangu senguva dzose 0774 646 508 0774 646 508. Mabooks ese amungade akanyorwa naDr. Musozvi atinawo pachirongwa chedu chinochi. Munondibata Pastor Adini Momba, ndini mutauri wenyu. Tokumbirawo zvakare Pastor pakupedzisira mungonamatirawo vateereri. Pane vanhu vakasungwa nemweya yetsvina nokuti bhuku redu riri kuti freedom from fear, breaking the chains of spiritual bondage. Mataura zvizhinji but takukumbirawo kuti muvanamatire. Thank you, dear God. Release us from the fears of the evil one, Amen. because you have greater power, because in your word you have said, greater is he that is in me than he that is in the world. Teach us not to fear. We want to pray that you release the young lady, the young man, the Amen. mother, the father, who may be captured by the evil one. Thank you so much for the authority that you had Amen. over the powers of evil, which you demonstrated in the New Testament when you were here on earth. And I want to pray for the listeners that as they live their Christian lives, that their lives may be so close to you that the evil one cannot touch you. In your name I pray. Amen. Amen and amen. Mwari wokudenga akukomborere tigosangana pane chimwe chirongwa chinotevera. Mupe link mushare nehama neshamwari dzakasungwa nemweya yetsvina mukuverenga shoko raMwari, mukuverenga mabooks atarikomenda panapa. Tinosunungurwa. Bible rinoti shall know the truth and the truth shall set you free. God bless you. Thank you.